paka mapindira papi Silobela chiri kuti kudini kwacho kusilobela mukoma KB muranekadza ari kuchema ndakarorwa nemurume wangu ndokubva ndaita vana 3 Dene shiwiri bindira wakashwemba zadaro mukoma KB murume ndokubva pamba akugara nemwe mukadzi wechituka kuti girlfriend nekuti asati urwa kana kubvisirwa mari right mukadzi uyo haana kugara abviswa pamba pavamwene akanziga panapa nekuti mwana wangu asati aona mari yekunovaka kumwe mukadzi uyo anoti ino kushanda kuenda maoko ake akatombounganidza mari yekuunganidza zvidhina nezvimwe zvekuvaka zvikanzi kwete izvi zvawaunganidza zvinhu hamwezvi ende unopawo mai vako vachie mari uchiri mupenyusi pane kuvaka kunuko uri muroora kaiwe unova kuno ndozvaita sei murume wako aripo pano ndiye anogadzira nokuvaka zvese izvi kwete iwewe yako mari inonopa mai vako vadye auriti wafarewo kuti ndakabereka right sekuchida kunovaka kuno kwiwe anovaka vana murume wako vanoti ndakaparadza zvanakandakaunganidza ndokuita vana 3 asi chinondinetsa ndechekuti murume wangu kubva ndichigara naye hana chaanondipa kundigamuchidza maoko tikutukana here tikutukana here saka ndiite sei kana auya nemari kunyange kubasa anopa mai vake ndio vanozobvisa vachiti iyi ndiye mafuta iyi ndiye usavi iyi ndiye zvakati iyi ndiyo mbogarawo nayo iyi pulo man selector dhorova mudhumeni pulo man selector murume nemukadzi wake sababa namai vanoronga vari mumba havanazvo vanoronga vese zvisazvareka nekuna amai murume akauya nemari kunyange pei yekubasa anotanga apa mai vake ndio vanozobvisa mari vachipa muroora vachiti muroora apa utengawo hembe apa utengesa matenesi iyi ndiye mafuta iyi ndiye zvakati iyi ndasara nayo vaisa momwezi avo muroora nemurume wake vachiri kugara pamba pevabereki yes vari pamba pevabereki akatanga aripo pamba izvi zvikutaura kuno kwatiri kuti murume hachauyi pamba akutogara nemwe mukadzi mwe kwaari kugara asi mukadzi ari kugara naVamwene kumba kwavo asi kunyange ariko ikoko akada kutumira chinhu chinopiwa amai kunyange achiri kugara pamba zvinopiwa amai hapana zvinonanga maoko make state zvinotanga zvaendeswa kuna mai zvozoya kumuroora muri kuti muroora akatomboda kuti abve pamba paVamwene atotenga zvinhu achida kunovaka pake zvikanzi naVamwene hapana kwauri kuenda hauna kwauri kuenda plus hatitenderi kuti mwana wangu anogara zvinhu zvinovakwa newe kana kwaunganidza mari yawaunganidze kutenga zvinhu izvi tengesa kana unopa mai vako vadyiwo mari yakozvo anovaka kuno kumwana wangu kuite iwewe saka aunza nyaya kudare ndiani muroora ari kuti kudini ari kuti handisi ndizvinoitere ndakaroorwa papi handina madanha kana kuronga zvandiriona nemurume wangu zvese zvinotanga zvaenda kuna amai ndizvo here kuti ndinorongerwa imba zvese zvandinoita muupenyu hwangu zvotanga zvaenda kuna amai ndave mukadzi wechitu here ndiri mukadzi nyina naVamwene here ndiri pabarika here naVamwene nokuti zvavanoitwa nezvinoitwa vakadzi vemunhu ya zvakaoma 0713938538 0713938538 morning kanyemba naBhozho ndiripo pachimuti ndakachibata kuti dzvi mhoresa muri yese yekwagezani ndinonzi baba McDonald